Makadi Africa, makadi Zimbabwe. Muri kukokwa, muri kuziviswa, muri kudanwa kumidye prayer palusaka Highfields muHarare naTains Michael madzibaba magrasi shamhuye muroi muri kudaidzwa mese, muri kuziviswa, muri kukokwa tisangane ku 8 June midye prayer ichange ichiitirwa palusaka paHighfields. Saka chiremba madzibaba magrasi vanenge varipo, vanenge vachibva kuchitsuwa chiri kure kure navaprofita. Saka uya nedambudziko rako, uya nenyaya yako, uya nechakunetsa. Kana wasvika ipapo aiwa zvako zvinoita chete, nokuti vazhinji zvavo zvakaita vasvika ipapo. Uya tisangane kumutambo wababa, mutambo unoera, mutambo mukuru pane imwe mikuru, midye prayer. Ipapo madzibaba Michael, Tains Michael vari kuti munhu wese uya, vari kuti munhu wese svika ipapo. Muri kukokwa, muri kudaidzwa, munoudzana tisangane ipapo nechiremba Tains Michael. Mugoitirwa minana yakamboitirwa vamwe, mugoporeswa zvakaitirwa vamwe, mugosumudzirwa kumabasa enyu zvakaitirwa vamwe, mugosunungurwa panga pakasungwa zvakaitirwa vamwe. Shamhuye muroi madzibaba magrasi vari kuti munhu wese uyai, munhu wese tisangane ikoko. Vanoda kuziva zvizhinji mukaenda ku Facebook page yamadzibaba magrasi munondoona vazhinji vachipupura zvavakaitirwa zvichibva pakati pemwoyo, zvavakaitirwa. Saka hapana chinoramba, hapana chinokona, zvese ngatisongane kumidye prayer. Madzibaba magrasi vadaro havatauri chinopodza, havatauri chinokona kuzadziswa, havatauri chisingaitiki. Saka zvako kuti zviite, zvako kuti zvifambe, kuti ugosunungurwa, mhepo dzose dzingamisa chaunoda uya nadzo dzigosunungurwa. Ukangosvika chete zvako zvaita. Madzibaba magrasi vati munhu wese, madzibaba magrasi vati udzanai, madzibaba magrasi vakamirira kusvika kwenyu, vakamirira mutambo wemidye prayer palusaka Highfields 8 June this year. Midye prayer, munhu wese koko ngatisangane koko. Inowachovo tondosongana ikoko noti neniwo ndinoda kusunungurwa. Midye prayer ine zveinoreva palusaka ipa paHighfields naTains Michael madzibaba magrasi. Thank you.